Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Tisati tapinda messages edu. Apologies for posting late. Kuno kwanga kuchinaya imwe mvura isingaiti, kwanga kuchinaya zvisingaiti. Makatofollowa here page redu reku Facebook. Ndinotenda kune vose avo vari kufollowa nevanenge vachida kuita follow for follow tikwanisewo kukura kuFacebook ikoko. Nhasi ndamboti ndimboedzawo kuacta. You can go on Facebook and you can check my acting skills and tell me kuti ndinogona here kana kuti I'm supposed to improve. Ndangoitawo ka short comedy clip ikoko. That is what I did. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndakaberekerwawo mukukuwadzana ndikakuriramo. Ndinokumbira kuti musazopa mafoni numbers angu kana kunani zvake nekwandiri, musazomboudza vanhu. Mukoma ndiri munhu akaita mari dzake. Zvinhu zvangu zvakazombodhakwa mugore ra2010. Ipapo mukoma ndopandikudawo kutobvunza kubva kune avo vanoti vanonamata. Kune kumwe kuchechi kwandakaenda kwevamwe profeti. Ndasvika kuchechi kwaprofeti ndakavaudza nyaya iyo yandikuda kukuudzai. Vakabva vachizoti no, hazvinetsi mwana, chiuya neseed offering. Vakandiudza kuti seed offering yavainge vachida kuti ndinge ndichizouya nayo, it was at least between $50,000 kana kuti $75,000. Mari yandakazokwanisa kuzowana, it was more than that. Ndikakwanisa kuzoendesa iri $83,000 kuna profeti ivavo. Hazviiti kuti ndinge ndichikuudzai zita ravo. Saka ndaenda nemari iyoyo. Vakabva vachizoitora. Handizivi kuti mari iyi vakakwanisa kubuda nayo sei munyika. Vakaenda nayo kuNigeria iri mumabhegi. Vakatondifonera musi uyo wavainge vava kuda kuenda kuNigeria. Ndikabva ndachizoenda kumba kwavo, but mari iyi yainge iri kuhotel ndokwayainge yakachengetwa ikoko. Takazoenda tose, vakati vainge vachida kuti ndibate mabhegi because mari iyoyo vainge vachida kuenda kunoitisa cleansing, sezvo yainge iri mari yandainge ndakawana kuburikidza nemarituals angu awo andinoita. Saka vakati yainge iri mari isina kuchena, saka vainge vachida kuti inge ichizoenda kunocheneswa kuNigeria kuna spiritual father wavo. Saka vakabva vachizoenda neni, takaenda kuhotel. Tasvika kuya ndikaona kuti mari yainge iri mumabhegi. Vakanditi bata bhegi rimwe nerimwe zvaro, ndokubva ndachizobata mabhegi ose awo ainge aine mari. After that mukoma ndopa vakabva vachizoti vainge vava kuenda kuairport. Handina hangu kuenda navo kuairport. Zvinotondinetsa kuti mari yakawanda kudaro yakazokwanisa kubuda sei munyika. Iniwo ndakazobuda muZimbabwe nekuti ndainge ndava kutya kuti sezvo ndaudza prophet ende zvinhu zvandakataura vakati ndinge ndichizvitaura pari pakamera. Ndikati zvimwe kuda kana ndikazvitaura pakamera apa vanditora mavideos vanokwanisa kuzoti nerimwe zuva vobva vachizoshandisa mavideos iwawo pamwe ndikazosungwa, because ndakavaudza zvose zvakaitika nyaya yandikuda kukuudzai. Saka vakabva vachizotora mari iyoyo vakabva vachizoishandisa. Vakandiudza apo pavakazobvako kuNigeria vakati mwana ndakadzoka. Kubva ipapo mukoma vakatanga kungobudirira nedzimwe nzira dzekuti vanhu vazhinji havatonzwisisi. Saka kuromba kwangu kwandakaita mukomanashi, ndakaromba nekusada, ndakaromba nekuda kwekuti ndainge ndine zvandainge ndichisangana nazvo mukurarama kwangu. Ndaiva munhu wekuti ndaiti kana kuri kunzi ndikangosangana nematambudziko ndaitanga kurwara kuita sekunge munhu ava kutoda kutofa. Ndainzwa kubatwa nechiveve kunyange nemumatumbu, ndichinzwa matumbu angu kuoma kuita kunge samende chaiyo. Saka ndakabva ndachizoti mukufambawo kwandainge ndava kuita ndichifamba kudaro ndo pandakabva ndachizosangana neimwe n'anga yakazondibatsira.
n'anga iyi yainge iri yekuzambia yakati ichindibatsira yakabva yachizoti kwandiri yainge iine zvayainge yaona pandiri. Ndikati maoneiko naisekuru? Yakabva yachizoti kwandiri ndiri kuona kuti pauri pane dzimu riripo, asi dzimu iri manje iro riri kuda kuti ringe richizoshandirwa uye zvekare nekugadzirwa. Saka vakabva vachizondibatsira kuti ndinge ndichizoita kabira ako katakaita pamba pavo, sezvo vabereki vangu vaiva vanhu vainge vachiita zvokunamata. Hapana pavaimbofa vakabvuma kuti vange vachizoenda neni kumapira. Sezvisinei mukoma, takangoti zuva iro ratakapedza kuita kabira ikako ndipo pandakabva ndachizosangana nemudzimai uyo wandakazoroora. Mudzimai uyu mukoma ndiye wandakazouraya. Uku ndiko kuuraya kwatakamuita. Takaita wekufushira apo paainge achiri mupenyu, asi ainge atofanana nemunhu akafa, nekuti zvakaitika paari mudzimai wangu ndezvekuti pandakamugadzira ainge achirwirwawo nemidzimu yake. Saka akabva achizonobatwa nestroke. Abatwa nestroke mukoma, akati apora ndopaakabva achizopinda mukoma kwemwedzi inokwana iyo kuita 4. Saka dokta vakabva vachizoti mukadzi wako uyu nekoma iyo yaari mairi, kunyange zvikazonzi paitika chishamiso chekuti mudzimai wako anenge ava right, but handioni. Ndikati muri kuti kudii kana muchiti hamuoni? Vakabva vachizoti ndiri kuti handione sekunge anokwanisa kuzoita right, nekuti atova nebrain damage. Mudzimai wangu ainge angofanana nemunhu akafa. Saka n'anga yandainge ndichishandidzana nayo yakabva yachizoti kwandiri, aiwa ndizvozvo zvatiri kutoda izvozvo, saka tava kufanira kuti tinge tichironga. Pakarongwa dhiri mukoma randisingakwanisi kupinda mumadetails that much. Dhiri iri rakarongwa mukoma, ndakabva ndachizokwanisa kuburitsa mudzimai wangu muchipatara. Tamuburitsa mudzimai wangu muchipatara ndokubva tachizoenda naye kune rimwe ploti iro randainge ndava kurenta ipapo, nekuda kwekuti ndainge ndava munhu ainge obata mari yakawanda. Saka ndainge ndatotaura nevamwe vakomana vainge vachindishandira, ndikavaudza kuti vainge vachifanira kuti vange vachichera gomba. Havana kunge vakaziva kuti rainge riri gomba rei, vaitofungidzira kuti zvimwe kuda rainge riri gomba remarara. Ndakavaudza kuti vakomana, ndinoda kuti munge muchichera gomba, ende gomba iri kana marichera mozondiudza. Vakabva vachizondiudza kuti vainge vapedza kuchera gomba, ndokubva ndachizoudza sekuru. Mushure mekunge ndavaudza sekuru, vakabva vachizoti kwandiri vainge vachida kuti tinge tichienda tose kuploti kuya. Takaenda tikanoriona, vane zvavakadira mugomba. Kubva ipapo ndivo vainge vava kudhila nevanhu vekuchipatara. Saka mudzimai wangu akazoburitswa muchipatara ari muambulance. Ndokubva tachizosangana nasekuru kune imwe imba yabhururu kwavo uyo ainge achigara kuHighlands. Saka takati taendako mukoma, ndikatomuona mudzimai wangu, ndakanzwa mwoyo wangu uchirwadza, nekuti ndainge ndichiziva kuti zuva rake rekufa rainge ratosvika. Takabva tachizoenda naye neambulance tikaenda naye kuplot. We drove out of Harare. Tasvika kuplot mukoma wainge hwava usiku, ndopatakabva tachizomuburutsa kubva pambedha, ndokubva tachizomuisa mukofini. Tamuisa mukofini ndokubva tachizoenda naye tikabva tachizomuviga. Takatoisa kofini mugomba tikatotanga kutofushira. Takati tafushira tikagara kuda kweabout 30 minutes, vakabva vachizoti afa manje. Ndopatakatanga kufukunura. Tafukunura kudaro ndichibatsirwa navo sekuru, ndopatakabva tachizoburitsa zvekare kofini rake mushure mekunge vameka sure kuti ainge afa. Tikabva tachizodzosera chitunha chake muambulenzi. Ambulenzi iyi ndo yatakazodzokera nayo kuHarare, akabva achizoendeswa kuchipatara. Kubva ipapo handizivi kuti vakazozvifambisa sei kuti mutumbi wake unge uchizodzoserwa muwadhi umo maainge ari.
takazorisivha shoko rerufu, kufa kwake ainge ava mangwana acho makuseni. Vanhu vakachema, vanhu vakarwadziwa, asi havana kunge vakazviziva kuti ndini ndainge ndazviurayira mudzimai wangu. Takaenda mukomana achi kuchipatara tikatonomuona. Ndainge ndichichema sezvo ndainge ndaudzwa nasekuru kuti ndaifanira kuti ndige ndichiburitsa misodzi chaiyo kuratidza kuti ndiri kurwadziwa. Zvadaro mukoma takaviga mudzimai wangu, ndikabva ndachizotanga kubata mari. Akatanga kundishungurudza mudzimai wangu. Ndaimuona ipapo ndainge ndava kugara pane imwe imba iyo yainge iri upstairs. Saka ipapo ndaiwanzokuti kana ndiri kudownstairs, pandinenge ndava kuda kuenda kuupstairs, mukoma ndaimuona akabata piki nefoshoro apa akabereka coffin iro ratakashandisa kumusana kwake. Aibva achizotanga kundimhanyisa. Achindimhanyisa ainge achiti, ndoda kuti unge uchindiviga nhasi, ndoda kuti unge uchindiviga nhasi. Uri kuzvinzwa here iwe? Uri kuzvinzwa here iwe John? Ndoda kuti unge uchindiviga nhasi. Ndaiita usiku hwose ndichimhanyiswa nechipoko chake. Ndakadzokera kuna sekuru vaya. Sekuru ivavo vakazotsva nemoto mukomanashi mushure mekunge vaedza kuti vange vachiita mhiko dzehurombwa. Vakatsva nemoto uyo wandisina kuziva kuti moto iwoyo wakabva nekupi. Ndikabva ndachizotanga kutsvakawo vamwe vanhu vandaifungidzira kuti vanokwanisa kuzondibatsira, asi ndakashaya n'anga yakakwanisa kuzozvipedza. Saka pakazotanga kunyuka awa maprofita awo mamwe amunotoziva. Ndakabva ndachizoendawo ndikatobhadhara mari yekuti ndinge ndichinosangana naprofeti vacho ivavo. Saka ndainge ndichitofungidzira kuti vachatongosenza nemweya waMwari, because taingovazivirawo from afar, tichingovaonawo mumanewspaper nemumatv nekungonzwawo mumaredhiyo. Saka pandakapinda muofisi mavo kuti ndige ndichizonamatirwa navo, handina kana kumboona sekunge vainge vaine zvavainge vachisenza pandiri kuti munhu uyu agere kumberi kwako akatoromba. Saka ndakabva ndachizovaudza nyaya yangu, ndikavapa confession seyandakupai kuti ndakauraya mudzimai. Vakabva vachizonditi hazvinetsi. Vakandibvunza kuti ndainge ndichiri nemari here. Vakabva vachizoudza vanhu vavainge vachishanda navo kuti vamwe vose avo vainge vakamirira kuti vange vachizoona profeti vaifanira kuti vange vachizouya mangwana. Vakati ndoda kuti undiratidze kuti zvechokwadi une mari. Takabvapo pachechi pavo tikatanga kutenderera mukoma. Ndaiva ndiine dzimba dzandainge ndiinadzo. Vakati ndoda kuenda newe house by house uchindiratidza kuti zvechokwadi une mari. Mukomana chitaitosvika vosara havo vakagara mumotikari because vainge vasingadi kuonekwa sezvo vainge vari munhu anotozivikanwa. Then tobva tatosvika pamba ndototaura nemaroja angu tichitongotarisa munhu wandinenge ndiinaye otozviona kutoti iyi imba yangu. Tikatoenda mumakambani angu andainge ndiinawo. Ndaiva ndiine mafactory kuna Willowvale uko nemabhucha mutauni nemabhawa. Vakazoti tadzokera kuchechi vakandibata ruoko, vakandibata pabendekete apa ndakanzwa kupisa zvichidzika zvakadai. Vakabva vati kwandiri, uri murume pavarume. Ndazobvuma kuti uri murume pavarume. Ndanga ndichifungidzira kuti uri kundinyepera. Vakabva vachizoti sit down let us talk. Ndopa vakabva vachizondiudza kuti izvo zvandainge ndichisangana nazvo vakashandisa vara rekuti small hour tinokwanisa kumapedza. Vakabva vachizondiudza kuti kana ndisingadi kuona chipoko chemudzimai wangu zvekare ndaifanira kuti ndinge ndichizouya nemari. Ndikati ndouya nemari, ndouya nayo kwamuri here? Vakabva vachizoti hongu, unofanira kuti unge uchizouya nemari kwandiri. Kana wauya nemari kwandiri then ndichaona kuti ndoita sei nayo, ndobva ndachizoichenura. Ndakamhanya mukoma ndikatsvaka mari ndikaiwana, ndokubva ndachizoenda nayo iyo yavakazoenda nayo kuNigeria. Ndokuzobatsirwa kwandakazoitwa. Kubva zuva iroro mukomanashi handina kuzomboona chipoko zvekare chemudzimai wangu. Zvino ndinoda kubvunza kune avo vanoti vanonamata, because prophet ava vatori munhu mukuru haasi wekutombojairira. Saka ivo kana
kana kuri kunzi munhu anonamata sezvavakandiudza kuti vanonamata, how come vakatora mari yemunhu akaromba vakaenda nayo kuNigeria, mari iyoyo ikanogadzirwa zvekuti vakadzoka nayo mari vakaishandisa, uyewo kusaidi kwangu semunhu ane zvivi, akaromba akauraya mudzimai wake achiita wekufushira, vakatondinamatira mukoma ndikatopona, mudzimai wangu handina kuzombomuona zvekare. Ndo zvandoda kungobvunza kubva kune vanhu avo vanoti vanonamata. Chii chakaitika? When you post my story, please tell me. I'll be following through ndiriwo comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini wa mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndiri kudanana neimwe n'anga. Saka n'anga iyi takasanganawo pasocial media. Ndakatoseka ndikatoti sekuru name hidden zvamunondishurira. Saka takasangana pasocial media mushure mekunge ndatanga kutsvakawo rubatsiro nekuda kwemaproblems awo andainge ndichisangana nawo. Tasangana pasocial media ndikabva ndachizotora mafone numbers avo tikapinda mumatare. Zvino takati tiri pavideo call vakangonditi ndozvauri izvi, ndikati hongu. Vakabva vachizoti vainge vachazondibatsira. Saka ndakazotanga kuvarota too bad mukoma. Ndikabva ndachizovaudza ndikati sekuru zviri normal here, ndiri kugara ndichikurotai. Vakanditi don't tell me it is normal. Ndakaramba ndichingovarota uye vaitondikurudzira paya pandinenge ndava kuda kurara. Vobva vanditi ufunge nezvangu usati warara. Saka vakabva vachizondipfimba ndikabvuma nekuda kwehope dzandainge ndongoramba ndichingorota. Ndakaona kuti kuramba kwainge kuri kungotambisa nguva because murume ndainge ndava kutomuda. Vakandiudza kuti vane mudzimai taifanira kuti tinge tichitamba game chamuhwande. Ndikati zvino handizoroyiwi here nemudzimai wenyu nekuti munoti iye futi anoita zvekubatsira? Vakanditi kwete, ndichamudzimaidza zvekuti haambofi akazviziva kuti tiri kufambidzana. Ndikati okay. So ndakatanga ndichitya kudzamara ndatova neconfidence. Ndikatoenda kuZimbabwe tikatonoonana, tikatoenda tose kumusha kwevabereki vangu vanotozivikanwa. Vabereki vangu vakashamisika vakati naiwe ndozvawafunga here izvi kuti unge uchiita apa? Vanotovaziva sekuru ava like vanotozivikanwa nenyika yose. Saka mukomanashi vakabva vachizoti kwandiri vari kuda kundibatsira, but ndiri kutya. Vakati nekuda kwekuti ndine sari riri muchibereko mangu rinokonzeresa kuti kana ndiine murume uyo wandinenge ndichidanana naye anotanga kundisema, hanzi zvinokonzereswa nesari. Saka vari kuti sari iri kuti ringe richiburitswa muchibereko mangu, zvinofanira kuti zvinge zvichizoitwa mukoma ndezvekuti vanofanira kuti vange vachizozora mafuta emunhu akafa. Havana kundiudza kuti mafuta awa anotorwa sei pamunhu akafa, asi vakangondiudza kuti vanomazora pasikarudzi yavo pavanenge vorara neni, then mafuta iwawo hanzi anoenda onoparadza zimaimai iro riri muchibereko mangu, iro rinokonzeresa kuti ndisadiwa nevarume, ndirambe ndichingosemewa nevarume sezvo ndiri munhu ane sari. Ndiyowo nyaya yangu yandiunzawo pano. Ndoda kuti munge muchindibatsira muri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo vakaramba kundiudza zita rasekuru vacho vavari kudanana navo. Hanzi vari kuti ndinokwanisa kuriparadza sari iri tikatoita mwana. Hanzi mukoma ndiri kuchengetewa. Hanzi n'anga ndaisaziva kuti n'anga dzine mari kudaro. Hanzi he is never broke. Vanogara vaine mari nguva dzose. Ngatitaurei navo mucomment section. Kune avo vari kuda kundiseka havo vachindiona ndichiacta, you can go kupage rakanzi Brother Nashi, then you go and watch kareel kanda poster ikoko. You can laugh at me as much
as you want. Tell me what you think also. Titimboedzawo zvimwe kuda tinokwanisa kuendawo nenyika. Please help me to make that reel go viral by sharing and watching. Kunyangwe zvisiri fun, munhu unoitawo uchidzidzira, you keep on growing. So I am asking kuti muone that reel randaposta kuFacebook, then you share it with as many people as you can, and also give me my ideas kuti what am I supposed to do next. Kana kuri kunzi zvekomedi ndinokwanisa kuzvikona, you can give me ideas kuFacebook ikoko in the comment section.